Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Seguru makati. Alhamdulillah rabbil alamin sadakallah. Kwanga kwa pisa kwabva watanga kunaya shunduri. Ayi, taisumu alitinoziva kuti nguwa nemwaka. Nokuti achapona soza munoziva. Is a farmer. But isusu takatodyara foja mazowe. Tikati asina basa. Nokuti toziva kuti Mwari wedu isusu atituke ende ativenge. Nokuti Mwari vakanaka. Nokuti munoona madzimambo nemasvikiro nemidzimu. Zvinhu izvi zvinoshanda zviri free. So kana madzimambo munhu kana ane mudzimu kana kuti munhu ane masvikiro haavhunduki. Even chief mudunhu rake rekanziri kuitika zvazviri kuitika. Chief anofanira kunzwisisa dunhu rake kuti mwaka wedu haabvunze kunewe amati vacha weather report. Chief haabvunze asi chief anomhanya kumasvikiro ndo chinhu chandoziva. Saka ini ndiri kuMashonaland Central kuna chief chiweche. Saka chief chiweche anguwa nenguwa yese achiweche anobvunza kumidzimu yawo. Saka hatina dambudziko. Saka chinhu chandinoziva ndechekuti kana munhu akagara anoziva dunhu rake. Saka ndaiziva kuti ndiri kudzvala foja mudunhu rachiweche nokuti foja mvura ndoziva inonaya. Nanasi mvura ikuna andibvunze andiite sei. Saka hatina matambudziko. Ndosaka mukuona kuti president anoenda kuZimbabwe, anoenda kuMozambique, anoenda kuSouth Africa. Kusaka NeHama nemashamwari. Saka mubva kure hakuna munonzi kubva mubva. IAfrica alhamdulillah. Tinotenda sekuru. Ndiri kuona dare ratakambotanga iri remuzukuru wenyu achiuya nemwanakomana wake, mwanakomana achiti sekumba kwangu hazvina kumira zvakanaka. Ndoko anoti akatanga kuuya ndobva mamutenda unouya naamai. Pakazengi achiuya naamai ndopandakanga ndiripo dare ndomabudira rakazoita. Ndokuzovasiya muchiti vachadzoka. Asi ndikuona nhasi muzukuru wenyu auya ari ega. Rakamira sei dare iri? Ndinotenda. Inini chinhu chinokosha ndechekuti dare kana ndabata saachapola tinenge tafamba nedare. Tinongotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala vatitira nyasha. Saka semuzukuru akagara takafamba dare rake tikatopedza. So iye nasi ndiye anotola kuti sekuru ndauyawo nematara yangu 1 2 3 nokuti dare rinori kana azonyepera dare ndio panoti muzukuru apo akufamba kusiriko nokuti dare rinenge rakaona mamiriro echimiro chake. Isusu tinoziva kuti vanhu vanobvunza naimi sekuru imimi tinoona muri mwana mudiki kana kuti sekuru munoratidza kuti chimiro chinyi. Ini ndiri Muslim wallahi. So munhu anoshina kana kuti munhu ari kuita musikanzo mudare kana auya munhu wese anouya achifugamira kana ngave achifugamira n'anga ipi mutemo wechivanhu kana kuti mutemo wechizezulu kana kuti mutemo wechibrandari munhu iye anonzi pachizezulu situkuteedzera mutauro alhamdulillah unonzi muzukuru. Saka muzukuru wese anouya muno mudare uno kana achembere sei muzukuru wemudare. Saka ichitotaura kuti muzukuru kana auya achitoti ana sekuru achapola muzukuru wepadare. Saka muzukuru wangu kana auya nasi ndinoda kunzwisisa kuti auya asina kuda kunyepera achapola here kana kuti avazokumbira achapola here kana but kaona munhu auya pamedia ane mashoko ake makukutu yokuti sekuru ndauya semuzukuru wenyu ndine 2 3 yandoda kuti ndibudire pamberi pevanhu nditaura kuti sekuru achapola makandigonera kana kuti makanditadzira nokuti ndandigone kuziva zvaari kufunga nokuti ini ndikataura sadi kwangu ndogona kuti auya zokumbira ko pamwe azotaura kuti sekuru achapola muri mbavha muri sosi handimurambidze kuti andituke pamberi pechivanhu chese. Saka ndomubvumira. Saka ndinoda kuti iye muridzi wacho sekuya kwaita semunhu akatanga kudikira dare rikamuudza ndiye abude futi pachena kuti achapola ndauya nawenyu makandikanganisira mandipesanisa newana alhamdulillah. Wakadi muzukuru wasekuru taurisa kuno kudare kwasekuru kandike kuti usununguka muzukuru taurisa hapo. Tiri kuona handitika aiwa tinotenda muzukuru wasekuru. Tiri kuona nhasi wauya wega aiwa hapana chakaipa sekutaura kwaita sekuru. Chaita kuti nhasi mudzoke kwasekuru kudare kwasekuru achapola chi? Ndauya kuti aiwa makandigonera. Chandakumbirawo ndechekuti muendewo kumba kwangu. Munondigadzirirawo kwamba kwangu. Chii chakuitika kumba kwama kuda kuti sekuru wauyo?
aiwa kungoti waligadzirira kuti paite pamba. Handiti pakambenge pakaita sei pamba? Panga pachinetsawo. Mbainetsa chii muzukuru wasekuru? Panozotengoonawo zvinonetsa pamba ipapo zvakawanda. Saka ndikukumbira kuti sekuru wainge wanondiitirawo pamba pangu. Handiti sekuru ndaonawo kuti zvandaitirwawo nezvandibadza. Handiti tichiri panhau yepamba ipapo jekeserai sekuru kuti zvii zviri kuitika pamba. Sekuru apa waziva kuti kana ndichibva panapa ndichinobatsira muzukuru wangu ndiri kuenda nezviviri kana zvitatu. Pamba panga pachinetsa kungondwa magogogoya asinganzwisisiki. Ndozvinhu zvanga zvichishupa. Ukanzwa gogogoyi munhu wachaumuona. Gogogoyi munhu wachaumuona. Saka ndiri kukumbirawo kuna sekuru. Handitika. Alright. Matini sekuru vakakugonerai tomboisa nhau yepamba paritivi tichazodzokera kwavari. Matini sekuru vakakugonerai zvii zvavakakugonerai? Zvandanga ndichiita handichaiti. Vaitei naye muzukuru wasekuru? Handichivengawo Muroora. Pakuvenga Muroora paya ndiri ndinourova. Saka handichaiti. Hamuchaita? Handiti. Saka neMuroora muri varoora vaviri kai? Nevaroora venyu vaviri ukama hwakamira sei mazuva ano? Aiwa hatikugarisana zvakanaka. Kona baba? Tikugarisana zvakanaka. Handiti. Kune mwanakomana? Aiwa zvakanaka chaizvo. Sekuru vakatigadzirira zvakanaka chaizvo. Sekuru vakakugadzirira zvakanaka? Handiti. Aiwa zvinotendwa. Saka tichitarisa iro dare ramakagadzirirwa nasekuru, mashoko enyu kuna sekuru ndeyekuti chii? Ndokutenda. Sekuru makaita henyu makandigadzirirawo zvakanaka. Mweya utsvina wanga uchinditambudzawo wese handichadini. Handichatoiti. Manga muine shamwari here yamaifamba nayo mubasa iri remwetsvina? Ndakatorozvirasa zvese. Handichisina shamwari, ndangogara nawaroora wangu ndodzidza shamwari dzangu. Ipapo ndapanzwa. Ndati makanga muine shamwari here dzamaifambidzana nadzo mweya yetsvina? Ndandinayo. Havasi kumboya here vachiti sawira? Kwete. Ndakatosarenda. Sekuru zvawakangondigadzirira hapana achatoya kuti sawira. Ndakungogarawo ndiri pamba pangu. Muri mapenyu. Asi pamunomboonana panyama munogona kunge muri vavakidzana, mune kutaudzana here, mune kuita sei? Kana kusina kutaura. Inini ndakabva ndangoti handichatodi zvorushamwari. Asi hamuna here kuti mbomutaurirawo panyama kuti shamwari ko wandiri kuenda kwandakabatsirwa kusiyana? Ndakamuudza ndikati inini kana uchida ndikuratidze kwandakabatsirwawo. Akanditi oraiti kana wachinge wauya pamba penyu inini ndinouya. Kona sidai matika handikwa ndikuyekweka kwasekuru chaiko chaiko? Ari kumusha. Ari kumusha? Kumusha ndikupi? NdekwaMutoko. NdekwaMutoko. Saka kwaMutoko uku ndokwamuda kuti sekuru vauye kana kuti kumabvuku? Aiwa kwaMutoko. KwaMutoko. Handiti muri mambo enyu ndiani? Chifu Chimukoko. Chief Chimukoko. Handiti. Saka nababa makava kuzosvika here pakunyatsovabudirirawo pachena kuti zvamunoona hongu takagarisana makore aya takazvara mhuri yedu, asi inini ndaifamba nenzira iyi? Aiwa ndakavabudira. Makavabudira? Vakati chiwo baba? Vakati ko inini ndingagoitawo sei, handizivi zvinofunga munhu kana arara. Handiti. Aya ko mwana mukomana nhasi ari kupwa mwana mega? Anditendai munotenda amai. Kugoniwa kwamaitiwa. Andauya hangu ndega. Kuya achada kuya kuzotendawo yari yakatanga kuuya? Aiwa achauyawo. Achauya ake? Aiwa tinotendawo amai. Sekuru zvanzi nemuzukuru wedu inini ndinotenda nebasa ramakaita sei, ramakandibatira semunhu aifamba nezvemweya yetsvina ichishandisa mashoko avaita sei avataura iyo. Aiwa isusu ndisu ndinonzwa chakona tinongofara kuti ataura. But chinetika mumatare pano zvino 1 2 akusi kuti kufungizira asi kutaura mumatare.
mbuya wataura nozitenda asi shiri yawo komanye kana chiti handibve pauri inoita sei shiri yake iye kana chiti handibve pauri anoita sei nokuti bandiri inini akutaura kuti sekuru ndikukumbira regerero inini munoziva kuti kune n'anga dzakawanda kune maprofita akawanda afa nemaitiro anoita nkadzuru okay ndikutaura shuwa wallahi pamberi pevanhu vese kuti vanzwisise kuti kana mbuya iyi yauya anzi shamwari yangu aichauya kumba kwangu aichauya muna shuwa inini sindine mwana ng'ona ndimakana zimenezo inini anditorewe kunge shiri isingazive zvainoita ndosaka muno ndobata njira uyu taura mushe kuti ndiende kumba kwake ndiredi ine ndimakhala lede nthawi yonse kana nditati lede ndinotati ndakagazirira kuenda kumba kwake kana iye akaleka ndipa dizili ndipita kana sikakwanisa kundipa petrol kuti ndiende asi shiri ndienda kuziva ndinoda kuti iye ataurega kuti shiri ari kuita sei adi kuikwanisa iri kuitora nokuti shiri yake uyu ndikuona ikuramba kuti aitore aiwa ndinaitora ukandipawo zvinondipa kuti shiri iyo ivume kutakurika ndinotora shiri basa rayo nderei ndiyo taifamba nayo maifamba nayo basa rayo nderei kana kuti ore shiri maita basa rayo ripi nayo nokuti inoita hamuchaita maimboishandisa chii ndiyo yaitiburutsa yaita sei yaitiburutsa ndo yanga iri ndege saka kutaura kuno iri kupi iripo kupi kumabvuku kuwa mutoko kupi iri mumabvuku iri mumabvuku inogara pai inogara mujazinemba makaitora kupi shiri yakasiiwa unowakapai vo vakatokusirai ndege inotodyiwa chikafu sedzimwe shiri kana kuti inongodyawo chikafu icho chatinenge taendawo kunodyawo wo chamune maenda kunodyawo kureva kuti inodya nyama sekuru vari kutaura kuti shiri iri kuti iwewe uda kundiendesa kupi inimi iri kukutiwo chii iri kutorana tini handiri kuenda saka ndikatega ndiende sekuru waona kuti wangandipawo here zvokuti shiri ibvume uya naye uraini woiritoramba kuti nandiende hanzi sei iri kuramba iri kutopikisa chaizvo kuti iwewe sei wakaenda unotsvaga mari ichiti undiuraisei nini ndikati ainini handichatokudi ndikandidzokere kun'anga yangu ndikuuraisei oya yatong'anga yenyu handitika aiwa ndizvozvo sekuru muri kunzwa hanzi shiri iyo ndo iri kutopedya iyo havachadawo ndisakatoti ega ndichidzokera kun'anga yangu ine ng'anga yawo chimwe chitika nchekuti ikhalangate ikugara kunge shiri yeti asi kumhiko dzechivanhu nekushereketwa munhu tikutaura zveshiri but haisi shiri mwana akashandiswa akaitwa mhiko namai yavo so isusu tikutaura kuti inini munoziva nayo munhu akafa ari mwana muchechi so mwana uyu akana achishandiswa mashandisiro aita muchembere mwana uyu kutonyara kuri kuitika pano muchembere uyu chirombo usati chirombo chosiyana nacho vanhu vanonzwa kuti mashiripiti uyu muchembere asi mashiripiti saka ndinongotenda kuti mwari vakanaka ende kudzinza kwachapola kwakanaka nokuti mukazi uyu munhu mukuru so kana ataura kuti sekuru ndikukumbira riregerero tichamubatsira tinoenda kumusha kwake kwataura kuti tiende hatiende kunoita zvokutamba tichakokera mushonga ndofunga kana isusu tisingaite mistake tine ndau iri kunetsa kuzinipa kunosvika kwamutare zusuko chani kuinyanga tine mhuri iri kutonetseka nekuti takataura pamukomana wekurara nemombe uye dare iroro rauraya vanhu 4
manje so 2 or 4 saka padare iroro rafanira muchembero zvinenge kutamba but vana vanoenda kumakuwa vanhu vachitora kuti slamidia vabudisa achapola chichiche hatina kunzwisisa asi vanhu kana vakunyara vabudi pamidia ndizvozvo nhasi vari kutaura mbuya ava shiri yavo iombe nekuti kana tichitaura kuti kanonzi kanhayo kanodarika munhu akambodya sadza munhu anonzi nhayo muipoison mukabvunza mukadzi uyu anoziva saka suti kutaura kuti zvari kutaura kuti zanzi ndinoda kuti sekuru ndiri kumbira regere munondibvisira ari kuti ivo vambuya vari kutemba kuti kana andikwanisa anenge andihwina nekuda kwokuti kanhayo but hairi ndinichapola ikoko ndakafamba nako ndikunohwina ikoko. Alright. Ambuya sekuru vari kuti yamuri kuti shiri munhu mwana mucheche ndizvozvo sekuru vari kuti imimi ndimakateta mhiko pamwana uyu ndimakamuuraya ndizvozvo asi inini manditi makaisirwa nevashakafu ndo wakauraya mwana iyeye imimi ndokuzongopiwa saka sekuru vari kuti zvimwe zvacho muda kuona kuti ndinozvigona here kana kuti handizvigona kuona kwangu vanozvigona nekuti zvandiri kuona zvacho zvekuratidza kuti vanozvigona handiti sekuru muzukuru wenyu haasi kurapa Yeah, very good. Chifukwa ndichifuna ndikuda kuti ndikuudzei. Isusu ndisachapola. Inini ndikaurayira vazukuru padare panapa ndifare. Mbuya yaigara yakafara. So naso uno yakatsutsumwa. Kule kuti zvandakavaitira vese nemafambiro akaita nemwana wavo havana rugare rwakanaka. Nokuti ava mbuya ava vaizotukumura musha munzvimbo. Kule kuti hapana chamunondiita. Saka naso uno urugare kana kufara vakungoti rege ndingoita zviite zvipere chekuita apalibe achiblanda chipo cheita apalibe asi ivo pachezvavo vanoziva ndosaka kutaura nevanhu chako kana kutaura nenina chako havasi kuda ende manje so ari kuti ndauya kuzobvuma but mwoyo wavo une chekuita une chironda handina chironda ndiri kutofara chaizvo handina kana chironda ende ndiri kutokurudza nokufara chabwino isusu tinoda kupedzisa pashiri apa shiri ndio yandiri kuda mbalame yake mai uyu ikabwera ulendo wose wata kushina kwake kwetsoka tasi ndivhuma saka paatara kuti ndinoda kuti tiende nasekuru kumusha ndiri rede ndiri kuda kuenda niniwo ndiri rede ziko mazvinzora zvana sekuru ndazvinza vaita havo handiti aya tinotenda makadii muchemberi ndiri pahangu makadiwa tiripo sataita kuna sekuru ka iyo yataurwa nemujaya kai inini mukuru uyu handiwirirani naye mukuru uyu anoti akabika sadza ndakamuudza kuti wabika sadza unotanga akuapakura wozopakura rechituwo pamurume wako wotora rechi3 rokowo murume wangu manje ari kubva atoita zvandisingatodini ari kuita sei Muroora ari kubva atoti pakure uchipawa makanda ari bani makanda murume wangu nomwana wangu makanda esadza kuri mweri sadza chero anenge apani anenge atopawo wamwe ratopera sadza zvino ndozvatari kunetsana saka ndakati ina handimude zvachose muroora iye. Alright, good. Mataura nyaya mbiri apa. Mataura nyaya yesadza, mataura nyaya yemuroyi. Mhosva yake chaicho pambiri idzi ndeipi? Ndeyesadza here kana ndeyekuroyi? Ndeyesadza kana zviri kuratidza kuti muroyi. Ari kuzoapireiko makanda muroyi? Wozama kuti mapakura anoita sadza ndiwo anongoratidza kuti muroyi. Ndiyo anoratidza kuti muroyi. Apa imimi nemurume wenyu, alright. Komudiki anda sei? Anomudiki anoita zvinhu kwazvo. Anotopakura zvakanaka tichidya zvakanaka. Zvicha zvakanaka. Anoteedzera mutemo wangu wandakamupawo pamba ipapo. Alright. Ko mwana wenyu zvaari kuti inini ndiri kuda mukadzi mukufu. Mudiki kana zvatooma zvazvo kaenda.
Handiwirirane nazvo ba inini mukuru uyu handisi kutomuda pamba pangu ipapo. Saka zvinogona kuita here kuti mwana wenyu uyu nemudzimai wake mukuru vosuduruka zvavo vanoroja Samuel vachidanana imosara nemudikiye? Ko mwana wangu iwe inini hamusura kamukadzi wake? Aiwa, ndiye muchengeti. Ko imi vanditi mune murume wenyu? Ndinaye asingateereriwo mutemo wangu wandiri kumba pamumba, saka ndiri kuti muroyi. Imimi makasopiwa here mutemo naamwene wenyu? Ndakateedzerawo zvopamba ipapo ndichasvika. Dai murume wenyu akanziramba mukadzi uyu, dai makazoita vana here ava vagerapo? Haana kumbonziramba. Ndati dai makanzirambwa ine murume wenyu naamwene wenyu. Kana ndishowaitirawo zvisina kunaka ba ndinoenda. Asi kuti ndaiwaitira zvakanaka. Saka kana ngatiti amweni kana vakati ngatiroye musha muno mairoya? Ndinoroyawo nawo. Nokuti ndikuda pamba ipapo. Muda pamba ipapo. Saka tinoda kuti Muroora mukadzi mukuru wemwana wenyu ngaaitiwo zvepamusha ipapo. Handizi? Alright, pakanaka. Iyo kayabuda kuna sekuru. Imi mati mukadzi mukuru muroyi. Pavakadzi vemwana wenyu vari vaviri mukuru nemudiki muroyi ndiani? Inini nomudiki. Imimi nemudiki. Mukuru chitaurai chamakamuvengera chi? Mataura nyaya yesadza mukamuti muroyi. Takuchitanga futi panyowani. Mukuru, mukadzi mukuru wemwana wenyu makamuvengera chi? Ndakamuvengera kusada zvandinoda. Zvii? Basa irori. Basa rei irori ripi? Irori rakazodiwa nomudiki. Rei? Rokuti tifambe tese. Muchienda kupi? Kwatinoenda musango kovhima. Muchivhimei? Nyama dzedu dzatinovhima. Nyama dzipi? Tsuro, membwe? Dzevanhu. Dzevanhu? Saka mukuru makamuti chi chakaita kuti muzovengana? Ndakamutaurira paaramba kuti ndakaenda kumapostori. Saka kuramba kwaakaita ndipo ndakabva ndamuti handichakudi pano uri muroyi. Muroyi ndiani manje? Nini nomuroora wangu mudiki, nokuti akabva asvika paatenda. Akamutaurira. Saka nyaya yesadza yamunopakura inoita kuti vana murume wenyu nemwana nemurume wake apakure sadza rekupedzisira. Chii chamakamuita Muroora? Tine zvinhu zvatinopa sadza rekutanga. Imimi imimi nomuroora wangu mudiki? Munozvizva munopa sadza rekutanga? Tine zvimadatya zvedu zvatinopa. Ichidya sadza rekutanga iroro. Iri rekupedzisira rozopiwa vanhu. Saka imimi kuvanhu zvobva zvaita kunge Muroora wenyu ndiye muroyi ane mhiko yekupakurira vanhu sadza repasi. Ndizvozvo chaizvo. Matatya amangani? Mairi. Anogara pai? Tinorara nawo mumba. Mumba? Vanhu vese vanotaona? Vaona. Saka murume wenyu nemwana makavaita sei? Ngatange nemurume wenyu. Ndakangomugadzirawo kuti aite sei? Asafunge zvandinoita. Imi makazviona kupi zvinizvi? Ndakasiyiwa nambuya wangu. Amai vamai? Saka ndobva magadzira murume. Chamawana kubva pamakasiyirwa nambuya yenyu uroyi uyu nezuva ranhasi. Chamawana chii pakuroya? Chamungati tikaenda kumba kwenyu kumabvuku nhasi musi kuti ichi ndecheuroyi, ichi ndecheuroyi ichi? Hapana chandawana basi kuti zvangu zvingondifadzawo nenyama iyoyo. Nyama yevanhu? Saka madya vanganiso? Handitopedze kuvawerenga. Hama dzenyu kana vatoro? Hama dzangu. Hama dzenyu? Wamakapedzisira kudya ndiani? Mwana wangu. Anonzani? Eliza. Eliza? Anga ane makore mangani? Anga ane vana vake vairi. Unomuziva Eliza chikomana? Akashaya rini? 2019. Alright. Mabva pana Eliza maambida kunodya? Iye mukomana uyu? Saka maambida kuzomudya zvarini? Mwangu wangu anditi regai timudye kupera kwaDhisemba. Zvazvinhu zvananga ndakakumbira chichemo chekuti ndouya nezizi racho. Chete? Kupe? Zvese netubhodhoro twangu itotwo. Nemadacha angu endouya nazvo. Ina handichadi. Saka mbuya muchavati chii vakakusiyirai?
ngwarasirirawo ndobaibanepa kuda kutotara nasekuru votigeza kuti zvinobva zvangopera zvakanaka nkhani yauno ndaimva nyaya yenyu ndainzwa mubwera nazo zvintu zanu munouya nazvo zvinhu zvenyu koma mukasiya chintu chimodzi asi mukasiya chimwe chete hacho handisi koma pali kena kamene kakanokwera asi pane kamwe kacharamba kuuya aiwa handisi zvinotsvaira kakumenya kamene ikako kanokurovai mukaita zvokutamba anotondipawo mushonga kuti kaisaite ukali saka kuguroera asi manga maenda kunete pano shamwari yangu yange iriko kuyapiwa nomuzukuru wayo ndowanga atidedza yakafirwa nemuzukuru wayo yakafirwa ere kuti yakauraya muzukuru yakauraya muzukuru wayo ndobva yati uyai kusadaka takutori manani dzakasisadaka zizi saka mukomana makamita sei chimbomureururai kwaari makamita sei mwana wenyu mukomana ndavanga ndamugadzirawo makamugadzira kuita kuti aita sei tomushandisa isiso munomushandisa chii tamurume saka murume wenyu mwana wenyu saka imimi nemuroora wenyu muri kushaya murume hamusadaro vamwe mune uchititambudza zvitipo upenyu hwakanaka ko makashaya here vamwe varume pane mwana wenyu handii ndavanga ndandosarudzawo saka makazoita sei kuti arore mukadzi mudiki uyu kuwirirana kwangu nomukadzi mudiki ndokwakapa kuti ndimutirowa saka madya kuguruyo kunasi hapana yasara saka ndotoda wangu mushonga wokurutsisiwa uda kurutsisa chi zvatadya usiku izvozvo uri kwese kuti hanzi ndiri kukumbira mushonga wokurutsa nemuzukuru wenyu zvatadya usiku aya achaya wosadandaura achaya achosa musati ali nempiko afuna kamba ndi chikoko cha chigate chakumanda zvakanakai mucharutsiswa kwete zvamajanhasi chete asi nezvimwe zvamakadya mumashure zvichabudiswa. Munoda kushandisirwa mushonga une kamba nechigate chakatsemuka kana kuti chipisi chegate chinobvawo kumakuva chiya kuti zvizoshanda pazvinhu zvenyu. saka murume muchanomuti chii nhasi zvinotaurika here izvozvo ameno andotobvunzawo ini kuzuzureka yankulika mwana akayankulika bambo wake iseyo kuti tizaleke kubwira yanso panyumba pano mamuna nainodziwa ufiti wanu. Hamufane kutadza kutaura. Mwana komana ndiye uchaenda otaurawo zvanzwawo kuno nokuti isusu tizotadzi kusvika pamusha penu tibate basa nokuti hatingasviki baba vepo vasingazivi. Chabwino zvakanaka. imwe mukafika asi kuti mwe mane mukuti mukafika kwatana amandina mizira anditi izvezvi mwe menyu muri kuti kana munomu asi mukafika kuti ati iyeyu mukomana anditakura kuti anzi ndiri muroyi nemukadzi wake andisi waroyi muchisvika kumurume wenyu hatidaro. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.